Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. So muri Zimbabwe nyaya dzandadzoka nadzo pano inyaya mbiri. Yekutanga yacho inyaya yaHoly 10. Holy 10 azosvika iye pakukumbira ruregerero kuna Hubert Angel akazongoti pakabhaizika. Asi kwekupedzisira kwacho Holy 10 azongotanga kurasa nyaya akatanga kuti Hubert Angel muzukuru wangu, asi hake azokumbira regerero akati aiwa pakabhaizika. So guys, I'm going to play you video ra Holy 10 achitaura iye issue yake. Akazotaura iye panga ari pashow nezuro akashedzera kuti Ola ngaavharirwe. Ko aizotaura sei kuti Ola ngaavharirwe? Ivo vaidiscussa vese nyaya yamudiwa Wood naHubert Angel. Proof of life from mandatory safety yakakura down. Ola ngaapinda Oyo is the leader of the youth and the speaker of the truth. So I ndadamboita live earlier on, but because of a lot of my network issues and vangwanga vasipo, so they might not have heard what I was saying. The first thing that I tried to explain to you is I'm obliged to hear what the youth are saying because I'm the leader of the youth. And there's been growing opinion about that interview, especially around the issue here, church. Church is something that I have high regard and respect for, so it's the only thing that I will address. Moshe says it can go anywhere it goes. I'm not here to destroy anything. I'm not here to taint anything. If anything, ndinotoonekwa in a certain video talking about how my prayerfulness ndakadzidziswawo from watching my sermons and the efforts anoitwa nana Hubert Angel to go forward. Plus also, nyaya yekuti at family level, Hubert musukuru wangu, ini sasa manyanga vanototiwo sekuru. So me having kuzonogara matare, just in case there's any problem, I'm not the one that was supposed to drop anything. That's what I feel. I might have taken a little bit of an elderly step on this one in the Christian community and also at family level. So I just want to say to you, I was pakabhaizika man, and hey, pakabhaizika, and I would probably never be able to do this. And the reason why I am here with some of my chiefs and my comrades is because even ku-interview kwacho andakuenda ndega. You see, even Ola Arabama one, because we were there. So we also want to show the expression here, so we are feeling a little bit set back by Zakuitika, and everyone just seems so hell-bent on putting the men down, which is not what I was trying to do. Mzukuru, let's speak and let's sit down. Pakabhaizika mzukuru. Oyo. Then the other story inyaya ya Honorable John Paradza, ava vari kutsurwa vachinzi zvoni iwewe unomisa vanhu kuti vaende kumarch musi wa31 March kuti ndiwe ani, haufariri kumisa vanhu, siya vanhu vaite zvavari kuda. So ndichakusiya muchiona video raJohn Paradza achitsurwa panyaya yake yekuda kumisa vanhu kuti vasanoprotest. Ladies and gentlemen, muchipedza kuona video rino ndinokumbira kuti mumhanye mucomment section mutiudzewo zvamunofunga about these stories. Ini ndaenda. Comrades and friends, good day. My message is directed kuna John Paradza. John Paradza, hauna kodzero yekuti you just come in front of the people uchinyepera vanhu makaungana ubva wataura kuti musi wa31 March hapana munhu ari kupinda mustreet and tichadhila nemunhu wese ari kupinda. Unodhila nevanhu saniyo, unodhila nevanhu sani. And zvauri kutaura zvako zvemusoro mako wega. Why? You were not voted for by the people. You were imposed by this same cabal that you represent. And my youth, we are totally against what you are saying. Makuenda tuma projects twenye fakeness. Where were you with those projects 8 years ago? Muchipinda muzvigaro. Second Republic ichitanga. Mamuri kupinda ma projects aya. Maubatikana nema youth nasi.
What do you mean think $2 million inoita kumuyuth nhasi uno? Chii chamunoita imimi as individuals chinotadzwa kuitwa nenyika imi? Zvinhu zvakadaro, maloans they're supposed to be given from the banks, then we negotiate on interest rates. Handiwanzwa. So hausi munhu akafunda zvekuti une anything chinobatika chaunotitaurira shamwari. And what happened to Kudzisi Chipanga is an iota of what is going to happen to you. From you, people are going to learn a big lesson. And hautauri kuti president tokuchengetedzai, iwo uchitoda kutochengetedzwa naED wacho kuti uzomuchengetedza. Zvinomeka sense here. So basically muri vanhu varingonyeperana muchiudzana zvinhu zvisina maturo. Kuti murambe muchiba muchitora maresources enyika. Muronyepera kuti murumirira mayouth pamurunogrebha mamainzi muri kuenda here nemayouth iwaya. Handi chamuruzoita kuzopa mayouth $10 maisa mamillions muhomwe. That's not what we want. Dai uri munhu anoziya zvaanoita, you would understand the dictates of the constitution. Constitution inobvumira vanhu kupinda mustriti shamwari, and 31 tiri kupinda. Tapinda tinei tiripo paground. Tichakufonera kuti uri papi tisangane.